ndokupandanzwa komana mazuano machirova hanzi fire emoji ichi chizimbe ndauya mudunhu rino remanyika ndauya kupa mwanakomana chizimbe woenda pamadzinza ematete wondosiya chizimbe chinonzi Jesu Kristu wanzwa nemadzikirira ndauya kukupa chizimbe chenyasha wondosiya panzira dzinofamba nevavengi vako bhaibheri roti vakauya nenzira imwe chete pakudzoka vanodzoka dzavanomwe wadii vaenda kumusika wako wakatakura chizimbe chenyasha murume anetsa muchipambi inda wakatakura chizimbe vana vanetsa mumadrugs takura chizimbe chenyasha wanetsa nekuti haurooreke unongorooreka usina chizimbe ndauya nechizimbe chinochatisa ndauya nechizimbe chinorooresa bhaibheri rangu rinota achavabhabhatidza nomoto tauyawo paguta rino kuti Mwari akuite murazvo womoto zvisinei nekuti waimbowapambi zvisinei nekuti waimbomwa doro zvisinei nekuti waimbouraya zvisinei nekuti waimboroya ndauyawo nechizimbe vana Pauro dzaiva monda vanosangana nechizimbe vakatanga kushumira vhangeri Pauro handina kuramba chiratidzo chokudenga mwanakomana usaramba izwi raMwari usaramba chiradzo chamudhara wadiko wauya kuna Jesu vana Rakabi zvaiva zviteve asi kana agamuchira chizimbe pane chizimbe chinopedza pane chizimbe chinopedza uroyi pane chizimbe chinopedza n'anga pane chizimbe chinopedza zvivi pane chizimbe chinopedza maweaknesses handina mhosva wakagara muaddiction handina mhosva wagara mukukonewa unoti zvandoda kuita sazvo zvandinoita ndauya nechizimbe chenyasha chinotora vana Rute vakarambwa chobva chati unorooreka kudzinza kwedu hakuna chero ane bhara kudzinza kwedu hakuna chero ane ngoro ndauyawo nechizimbe maneruano uchafamba nezakabereka vhiri nekuti kune chizimbe chinosimudza marombe chobva chamagadzika nemachinda wairota uchikwira sero ndauya kuzochinja sero kuita chikopokopo uchafamba nedzindege uchafamba uchibhururuka pane chizimbe chaJehovha ndakutokanda kazimbe penyasha pano musika wangu hautengwi vanhu vanongonyenyeredza kuita bhero rinoorera mumba madomasi akaorera mumba aingoorera mumba ndisati ndane chizimbe mai vangu ndauya nechizimbe chinonzi Jesu Kristu mukadzi waimuna ropa anoti ndikangondobata ropa rinomira pakarepo ndauyawo nechizimbe Bartimaeus mwanakomana waDhavhidha ndinzwire ngoni ndani zvandiri kunzwa panapa ndikatakata waneta nejeko ndauya nechizimbe waneta nekurara uchirota uchirara nevarume pane chizimbe chinoshandura unenge usingachabatike unenge waakupisa madhimoni achatipisa nekuti pane zvinenge zvamuviri madhimoni achanzwa kutsva nekuti tauya nechizimbe chinonzi Jesu Kristu anodurura moto namahauzigere aikatelevoshakita zvinonzi pakupedzisira ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose kunyange nepambi unodururwa kunyange nevaroyi unodururwa kunyange nemasatanisti tinodururwa kunyange nevane mubobobo tinodururwa pane moto unofanira kuburuka pauya nechizimbe pano pane shapambi dzeguta dzichasanduka muchasara kuti taimuziva achidhakwa taimuziva achimwa doro taimuziva Sirivhiya vakapedza varume vevanhu ndakangovapedza varume ndisati ndone chizimbe Jesu paSamaria anoona mukadzi yakanga iri pambi muguta zvikanzi dai waiziva chipo chaMwari ungadai wandipa mvura mukadzi anomwachira yaya
panoona chizimbe anopinda muguta achindopariza ndinoprofita maevangelista achasimuka mudunhu remanyika ndinoprofita mapakitetetete vaprofita vechikadzi vachasimuka muguta rino ndinoprofita vakamira pano mweya waMwari ngautange kufamba mweya waMwari ngautange kuburuka Jehovha burusai zimbe rakaburukira pana Zakeo Jehovha burusai zimbe rakaburuka muna Zakeo akati Mwari wangu ndakatorera vanhu 10 asi nokuti mapinda mumba ndakundodzosa zvikoreti Jehovha ngaaburuse zimbe ndine zvikoreti Mwari zvandisingachagoni kubhadhara burusai zimbe ichi chizimbe ichi kumwana wako atadza kudzoka arovera mumatraksa kumurume asingadzoki kumba ari kubhawa iko zvino kune chizimbe chemoto chataakutotumira ikoko chataakutotumira chichidhonza yati pane chizimbe chenyasha chaunofanira kubva nacho ipraseketekete hatikadahari Isaya anoti ritakapata muromo wangu hauna kunaka Mwari rurimi rwangu haruna kuchena Mwari ndakatadza nokuziva ndakatadza nokusaziva asi burusai zimbe rinomhara parurimi rwako unobuda muno wakutaura nendimi kune vaakutona unotaura nendimi iko zvino ndati kune vaakutona kuprofita pane chizimbe chinoprofitisa hazvina mhosva wauya usingaprofite hazvina mhosva wauya usingaprofite ritatatatata murume anonzi Sauro paanongosvika muvazvedzi vaprofita vokutaura kuti likatakia tatata ndati mudhara hazvina mhosva wauya wakadhakwa unotodzitaura nendimi pano unotoprofita pano nekuti pane chizimbe chenyasha yaunosvike paunosimuka vanerano ritererosakata pane chizimbe chenyasha pane chizimbe chenyasha ndatumwa kupa chizimbe chepamuchinjikwa pane mwoyo wakasitererosa pane zvatakasirwa naJesu tine zvatakasirwa navana namai akati go ye therefore and preach itai kuti vanhu vauye kuna Jesu ndauya kutambidza umwe munhu chizimbe mufundisi ndakadzokera kumashure mufundisi ndaindonamata asi moto wangu wakadzimwa ndauya kuzoita review pane zvibani zvakadzima iterevosvikata regedza kupfurwa manheru ano itimota chizimbe ichi ndochida ichi iki chizimbe ichi ndochida ichi ichi chizimbe ichi ndochida ichi ichi chizimbe ichi ndochida ichi in the name of Jesus.